Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekutaura zvinyoro wega. Uye nzira dzinokubatsira kuvaka rudo, tsitsi uye kuzviremekedza. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva tinozvinetsa kupfuura zvose. Unogona kuzviti handina kukwana, ndakanganisika futi, ndiri munhu asina zvandinoita. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kutaura newe nenzira ine rudo, urombo uye nyasha. Chinja mawedzi aunozvishandisira. Panzvimbo pekuti handikwanise, edza kuti ndiri kudzidza zvishoma nezvishoma. Mazwi ane simba, achinja mawedzi, anochinja pfungwa uye maonero ako. Zvipe same kindness yaunopa waunoda. Unotaura sei nemwana, neshamwari yako ine stress. Nyoro, tsitsi nerunyararo. Iye munhuwo, saka anoda kudaro iwe wacho. Zvipe toni rimwe chete. Dzokorora positive affirmations semuenzaniso. Ndiri kukura mazuva ose. Ndinokodzera rudo. Ndinowedzera kusimba. Kudzokorora izvi zuva nezuva kunovaka inner voice ine simba. Dzimwe nguva hazvibude sezvatakatarisira. Hazvireve kuti uri failure. Kuzviregerera kunovhura musuwo werunyararo rwemwoyo uye growth. Zviudze zvinhu zvakanaka nezvako zuva rega rega. Kutaura kwakanaka constantly kunochinja self-image. Unotanga kuona kuti une simba, une kunaka uye une value. Shamwari, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kutaura newe zvinyoronyoro uye zvine tsitsi. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerudo kwauri. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira mazwi aunoita newe ndiye musimboti weupenyu hwako.